wamungati hanzi angaitora Mita iyaya I believe it if Prophet Walter Magaya they vaienda ikoko vaikwanisa but now according to my own thinking I believe it he's a very big man kuti anga ari that concept achita akamirira kuti angazotaura kuti mune imo makandiwo. So unfortunately I don't think kuti Prophet Walter Magaya will go there. But in dezvainzi Prophet Walter Magaya vaiti varada kuenda ndadendokudza ndokupai 2000 alright vakatosunga musi tikavaona mangwana yokutipa 2000 vakatopeta musi iwa vasunga no aiwa mndara ndiprofeti wangu ndadaro ndinamateko ndopane nyaya yako ndopane nyaya besides ndopane nyaya yako inzoi handapa tutaura munhu autaura munhu anobhiva unofunga sei vakanyarara andozvandataura kandikati according to the Bible knowledge yavanayo iye is way too matured enough to go and attend such a thing because mona Prophet Walter Magaya I think he's the only person who is there before Prophet Makandiwa. I think you understand. So in other words, I'm trying to say also Prophet Makandiwa might be submitting kuna vaMagaya somewhere at some point.